Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Right, sekuziva kwamunoita muupenyu vanhu tinoita mabasa akasiyana-siyana, angave mabasa emaoko, kungave kuenda kuchikoro. Asi nhasi tatayo regai timboenda pamusha weGlenview apo timbotaura namukoma Tendai ndizvo Tatenda. Timbotaura namukoma Tatenda timbozoti ayo chipo chekuveza chakatanga sei nekuti muri kungoona zvidobi-dobi zvavanogadzira. Mukoma makati zvini? Tinofana makasimba here. Aiwa ndina namini Aiwa kutsvene zvako. Sataenda kunyaya dzakawanda mukoma Tatenda ndizvo? Yeah. Sataenda kunyaya dzakawanda. Sei pachigara pachiitwa vanhu? Semaziviro enyu semunhu anoita se anoshandira ipapo. Ini zvinotondinetsawo because most of the time kunowanza kutsva early morning. So zvinototinetsawo kuti why is it pachinyaya kutsva. Saka tinombobvunzawo security then inotaurawo kuti azongoona moto wapfuta, saka sometimes togona kufungira kuti maybe matsotsi anogona kuba abawo pisa udzimahombowo. Yeah. Saka moto uyu pane here zvatingati kuti tambo dzemagetsi kana kuti pane vanhu vanobikira padhuze zvamungagara pasi mukati ndofunga tambo idzi dzabatana dzakasipaka dzakaburitsa moto, kana kuti vanhu vanga vachigara apo ndovane moto waita sewoepa. Tinogona kufungira kuti because mucomplex hatikurudzira kuti vanhu vapute fodya, tikurudzira kuti vanhu vaputire outside, but mazuva ano vanhu vakuita chidherera chekuti kudzukudza munhu kuti usaputire fodya muno because marabha atoshandisa akangofanana nepetrol. Saka ukaputa fodya yako ukatadza kudzima zvinogona kukonzesa futi moto, so ndoumwe mukana unogona kukonzesa moto iwoyo. Handiti aiwa noparira chimukoma regai tidaiso. Makazvarwa kupini? Ini ndakazvarwa kwaMurewa. Kwamurewa pa? Kwamuneno. Ndipaviwa Kwamuneno after Murewa center takuita kunge takuenda kwaGusha. Unenge uchienda ngori kuenda kwaMutoko? Yeah, chichita unopfuura pamanzi vemagaya ave? Murewa center exactly. Tasvika Murewa center toita kunge takuenda kwaGusha. Yeah. Alright. Ndoko makadzidza? Yeah, ndoko ndakadzidza. Muri makakazvarwa muri vangani? Muri medu takazvarwa 6 boys. Hapana musikana? Hamuna musikana. Iwe uri wechingani ipapo? Ndiri wechi4. Yeah. Okay. Dziri kuitei boys? Tiri kungodaro umwe nemumwe ari kuchengetiona Mwari ari kwaariko. Handiti? Nice. Vabereki vachiriko zvavo? Yeah, vabereki vapenyu zvavo. Handiti? Ndokudzidza kwaMurewa ikoko? Yeah. Vabereki so far vari kunonzi kwaBobo kuEastville. Uko? Yeah. Handiti ka? Alright. Saka imi ndokwa makadzidza kwaMurewa kana makazoya ku? Ndakadzidza kwaMurewa fatazoya muno muHarare according tadanwa nehama neshamwariwo ndokuya kwatakaita muHarare. Handiti? Basa rako rekutanga ranga ririchi? Basa rangu rekutanga ini ndichipedza chikoro ndakaona zvakakodzera kuti zvino chikoro handina chandiri kuziva. Maresultsiwo ndabudawo nemashomawo asingashaurikewo. So ndakagaya ndakaona kuti upenyu handiri kurarama so far maparents angu ari kuzama, ari kutrya nepese paanogonera. Haungu havana chavainacho but they are sacrifice kuti vatipe chikafu. So ndakaona zvakakodzera unoshanda mumapurazi. Panguva ina inoshanda mapurazi mungoziva kuti vechidiki mune muchisekana kuti because mapurazi toziva kuti anoshandwa nechembere nevanhu vati kurei. I was young at that time. Ndakaishanda I still remember ndaibatirwa $3 per day. Yeah. Ndo basa rangu rekutanga. Wakasinza for all? Nenharo was kuma 6 years, 7 years. Yeah. Mapurazi ekupiwa? Ndaisanganisa mapurazi according kuti because taishandiswa ma-contract form, 3 months contract form, pamwe pacho ita gore. It depends kuti uri kubatwa sei papurazi ipapo. Handiti? Yeah. Makazorisiya basa iri zvaita sei? Basa iri chinhu chandakanovavarira ndichishanda pabasa iri ndaichengeta mari yangu, so ndaiti ndikashanda ndaitambira zvokuma $80. So ndaenda per month kana kudzika zvaidependza nekuti warovha mazuva mangani handiti. So ndaiunganidza mari yangu mbichana svika ndanotora passport yangu
ndakati rega ndimbokrosa mhere makungwa pamwe I can change my life. Okay. Because ndaiona kuti handina kumbogara ndakaita ushamwari nevanhu vezera rangu. So ndakasadzwa kutora passport. Ndatora passport ndakabva ndati rega nditore mubariki wangu vambondondiratidzawo kumhiri kwemakungwa sezvo yainga iriwo shuwiro yangu. Okay. Ndakabhadhara bhazi kubva panapa ndakandosvika kuMessina vakandondiratidza Messina. So wakaenda nani baba? ndakaenda nomubereki. Okay, nababa? Aiwa, ndakaenda namai. Alright. Vasi vaimboenda uko? Mai vaimboendawo. Alright. So ndo ndasvika kuMessina ndakafara zvisingaite. Ndo pandakaita birthday rangu ndiri kuMessina ikoko ndakatenga zvinhu zvandanga ndambodyawo. Wakatenga chii? Ndakatenga makeke nezvimwewo amore mapolono nezvimwewo zvataishuwira bozi zvinhu zvekuti ndaisazviziva mukurarama. Ndo zvinhu zvandakatenga, but ndatenga kudaro ndakanoziya. Inini ndatanga basa shuwiro yangu yanga iri kudya casket nedonut. Zvokuti musi ndakatambira mari hapana aizviziva asi ndakatsvaka pane donut ndakatenga casket ndakagara pasi ndakadya ndakapita ndakati shungu yangu yapera. Saka I can understand you. So ndadaro ndaenda kuMessina ndakaudza mai ndakati mai inini amusani mambonditira birthday so inini mwoyo wangu unoda kumbondimbozvifadzawo. Saka ndinozvifadza hawo ndikati ndiri kushuwira kutenga zvinhu zvandisati ndambodya mukurarama zvakaita sana poloni sana keke nezvimwewo. Ndakanotenga vandanozviunganidza ndanozviunganidza. Mama wangu akati unozvikupedza here mwana wangu? Ndikati mama wangu ndosaka ndauya nemi kana ndasiya either wandichaona ane situation yandakamborarama mumashure ndio wandichadya nayo. Ndakanodya nevanhu veMstreet. Ndo birthday rangu ndo mainjoyera yandakaita ndiri kuMessina. Handiti? Alright. Ranga riri chimakore makadini? Charangarire bozi happiness yanga yakawandisa bozi ndasana mbofamba lokujeni nebhazi saka ndainzwa kufara zvakaomarara. Handiti? Saka amai vaita zvekutengesa? Mai vakambonogara kuSouth Africa. Handichaziva kuti vanogara makore api but vanogara tiri vadiki. So vanogara kuSouth Africa so vaimboita zvekunombonotengesa vachinoodha kuMessina. So ndo vaiva neruzivo rokuenda. So ndakaona kuti nditsvage mafriends aimboendako. Ndakaona kuti rega nditore nyakutumbura kuti vaende vanondiratidza imwe nyikawo. Handiti? Wakazodzoka ndakabva kuti rega ndigare nyika ine poloni. Ndakadzoka kunoko handina kusiya kupurazi kwandaishanda. Ndakadzoka kunoko ndadzoka ndakaramba ndichishanda. I still remember kuti every because ndashanda Monday to Saturday tapiwa Sunday off. Sunday ndaiuya mutown Harare pane panguva yandaenda kushanda kunonzi kuPinford kuGoromodzi. So ndaiuya mutown ndodya sadza rangu reDhora kuMbare. Ndadya sadza rangu reDhora ndofamba kubva Mbare ndoya kuzonorara muHarare Garden kuzonorefresha brain. Then kwakumafofo ndokwira kombi ndakadzokera kuGoromodzi. Chete. Alright. Saka kuSouth Africa wakazoenda kunogara ipapo rini ende zvazvaita sei? kuSouth Africa ndakazoona papurazi pandaishanda pakuitika zvinhu zvisina even mashandiro ataiita chichi. So ndakaona zvakakodzera sezvo ndaichengeta mari yangu vanati rega ndimbomunobudawo pamwe ndingaunoraramo yakanaka wandigona kuchinja upenyu hwangu kuburikidza nevabereki vawakatipa. Ndakasumuka ndakaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndakaenda pasina munhu andaiziva kuSouth Africa iwo. Ndangoenda just from Norway ende handatombooneka pamba. Ndakangobuda according ndaona situation yekuti mumba even mumba mataigara chikafu chaitonetsa. Saka ndabuda ndakanongonosvikira kuMessina. Ndasvika kuMessina because ndandatoneka idea kubva ndakaenda namubereki. Ndasvika bva ndangonotaurwa situation yangu kune mamwe mazimba. Kanzi hakune munhu ari kudiwa anosakura yadhi chichichi. Fana tonovatsanangurira kuti handina pekugara. Fana ndangatogara ipapo. Ndangatogara ipapo ndichiita mabasa emaoko chichichi. Ndangoforoma zvidhinha chichichi. Fana zoona kuti panapa it's fine.
ndikandimbotsvagawo kana someone ari kure ndinzwa kuti zvakamira sei vandaonawo lingi remabasa emapurasi ndobva ndazosumuka ndakaenda kumapurasi. Mapurasi ari kupiwa? Mapurasi ndakasumuka ndichienda Didorens, Western Cape. Waizivaniwo? Zviya zvekuti mune muri magroups mungoshare information kuti kwakati kuri kutorwa 1 ubva wabvunza kuti papi exactly ubva wapiwa macontacts emunhu ari kutoshanda ipapo already ubva wabvunza nzi okay pari kutorwa 1 ndobva ndabva pandaishanda paipai ndakananga kupi lucky zvinongoitawo Mwari ndakasvika zvishuwa pachitorwa 1 ndakasvikawo ende paishandwa inonzi stock yekuti unobhadharwa chaunenge washanda. So I will manage kushanda zvekuti ndaishanda nesimba zvekuti Murungu akasvika pakundifarira zvekuti ndaiti ndikatorovha kubasa aitouya kana nemota yake kuti why is it ndarovha kubasa. Ranga riri purazi riraitwa chii? Raivaitwa magrapes. Saka wayanhu unga zvishuwa? Ndaina manhonga. Saka first salary yako yanga iri mari? First salary yangu yanga iri kuma 1.5 per week. Per week? Yeah. Alright. Ndokuichengeta futi? Ndokuichengeta futi. Kana toziva kuti kuSouth Africa kune zvakawanda, kajoy yakawanda, zvakafamba sei wakutanga kuti wabata 1,500? Chinhu chandai munoziva kuti munhu ukakura muri munhu kushupika background inokuchengetedza kusvika ukure. Nekuti 1,500 ndakaiwana ndakaichengeta. Chinhu chandaifunga vanhu vari kumashure even vapfana vandakasiyira. Ndine mufana wandaifarira last born emba medo. Ndakatanga kucherechedza upenyu wandasiya kumashure. So ndiye mufana wandanga ndakuita take care ndiri kwandanga ndiriko. Achienda kuchikoro? Achienda kuchikoro. Alright. Ndokusenza ipapo? Ndokusenza ipapo. Makasenza for how long? Ndakadhonza because it's the season. Umwe anongoita season yekuti kana apera motorwa pasi motoenda another farm. Saka taigona kuti takashanda kuno kuDidorens taita zvimagrapes taitosumuka tobva taenda kuEastern kuPort Elizabeth inoitwa nezvimalemon nemaoranges. Okay. Yeah. Saka mari inochengeteka sei because munenge musina mapepa kaimo? Mari saka kuti unopena bank account panonetsi munoita sei? Mari zvataita ndaita kuchera gomba mumba mananga ndiri. Ndachera gomba ndofushira. So ndini ndega ndaiziva gomba iro. So ndaigara muhoki mahoki aya dzimadzimara pamubhedha wangu ndaisada zvinhu zviri luxury sezvo ndaibata mari ndaiwadza makriti aya ividura aya ndowadza cardbox ndotenga kagumbesi kangu katetete kaitengeswa mapeps. So ndaiti ndakanda kurara ndaisunga masikavha mumakumbo because ndaiziva kuti chando chinobva makumbo ukatonherwa tsoka urara. Because ndaicalculata kuti ndikatenga zvinhu zviri expensive nemari yandawana vari kumba ukwanodya. Saka waitumira sei mari? Mari ndaitumira through mukoro. Oh, okay. Yeah. Alright. Saka mupana waichengeta uyu akaenda kuchikoro? Yeah, akaenda kuchikoro. Akasvika form 4? Yeah, akasvika form 4. Ari kuitei zvinezvi? Izvozve ari kukiyakiyawo? Ari kukiyakiyawo. Vabereki panguva iyoyo tingati zvakatishandire sei upenyu hwavo ivo wavo kushanda kumafarms ekuSouth Africa? Semunhu waivawo kuSouth Africa pakavawo kaichange kwete change. Pakava nekamusiyano kuti pane someone asipo ari kuzamawo nekwaari. Ngokuti nhasi vakabvunza kuti hatogona kuda kungotenga chingwa vaigona kunotenga pane kuti nhasi kuda kutenga chingwa asi hapana mari. Hapana mari. Ishokwadi. Handiti ka? Saka wakaramba urimo ndingoshanda imomo? Ndakaramba ndirimo. Pane here pawakazochinja basa uri muSouth Africa? Ndakazoona kuti zvemapurazi izvi ndafamba because zvinoitwa season. Pane season yekuti inosvika usina futi chaunacho. Ndakanochinja basa because tainofaya kumarobots ekunotsvaka basa. So ndakazoonawo someone Murungu yekuti akachivawo hard working yangu. Mushure mekunge tapikwa 3-2 panga pane vanhu 30 taenda kuno. Saka akaona kuti ndaishanda nesimba. Ipa maishanda basa rechipapo? Takasvika vanhu vanochera trench. Oh, okay. Aida unotsvairerwa trench.
so ndakaenda ine mumwe muxhosa muSouth Africa so I manage kuti yemuxhosa apedze ndima yanga apiwa nemurungu indapedza ndima yangu futi. Okay. Saka murungu ndo paakauya achibvunza life yangu kuti wakamira sei. Saka hatidi know kuti aitoone zvefurniture. Baba atichipa. Ndakabva ndataura naye vandamuudzawo history yangu vatanga ndibvunza vanakati handikunoku handina hama chichichi something like that. Kanzi okay it's fine. Une zvimwe here zvaunogona. Ndikati no handina hangu chandogona. Kanzi okay it's fine ndichazokufonera. Akaita 2 months asati andifonera. Ndakatanga kuti asi Mwari havasi kundionawo here. But ndakuomerwa kudaro ndo pakapinda call. Zvikanzi ndokumbira kukuonai. Ndakanosangana naye muWellington. Ndasangana muWellington fataenda. Tanosvika zvikanzi ndoda kudzidzisa basa. Ndopatanga kudzidzisa basa iko. Refurniture. Zvakaoma sei muzvitanga kunzi ndoplane hama ichi. Zvanga zvakaoma uye zvanzvisiri izi panhau yekuti language yaishandiswa ipapo yevaAfrikaans nechirungu. Vamwe isusu chirunguwo taitawo chekunzwa vana vamwana vachitaura vanga vakawana mwiro vanga vakawanirwa nguva yekuenda kuchikoro. Isusu sometimes kuenda kuchikoro kwacho taito mazuva atakaenda kuchikoro anotoverengeka bhozi nekuti taiche zvakakwana zvaishayikwa. So chinhu chandakatanga kudzidza iAfrikaans. Okay. Ndatanga kudzidza Afrikaans kusvika ndakugona kuziva kuti vakanditi inotora chakati ndakuziva chinhu chaari kundituma. Then ininiwo nenhamo yangu yandakandinayo zvaindipa kuti ndiite shungu kuona kuti ari kuita sei. Then aita then ndokopawo. Saka chinhu chawatanga kugadzira ipapo chii? Chinhu chandakatanga kugadzira ipapo mabhenji edu manormal. Murungu akakuti gadzira here kana kuti wakangoti rega nditise? Zvaitika ndezvekuti murungu aitika akabuda aigona kuona ndaita zvinhu zvaanga asingatarisire kuti ndichaita netime iyoyo. Saka ndaiva munhu wekuti ndaikwanisa kudzidza fast ndichiona bhozi ndaifungira kuti anokwanisa kana kundidzinga ndisati ndakakuziva. Saka ndaita zvinhu zvekuti asazouya achipopota kwandiri. Saka instead yekuya achipopota aiuya nemufaro. Furniture yaigadzira aitengesera ipapo aigadzira zvemaorder aita sei? Furniture aiva neshop yefurniture. Saka aigadzira varungu. Saka aitengesa sometimes aira order ogadzira. Then sometimes vanhu vaiva vachiuya nemadesign awo tichivagadzirira. Salary ipapo yanga yakamira sei? Kumbea nedzekumapurazi. Salary ipapo yanga yakanaka zvayo. Because iye murungu akanditengera kubva kuHembe. Bva ndichinja mumba mandaigara. Bva mumukuku akanditojirawo imba. Vatanga kutondi even vabereki vaitotumirwa nachikafu nekuda kwake. Achibhadhirawo mari. Achinibhadhirawo mari ndinani. Saka ipapo makasenza for long? Ipapo ndakaita zvekuma 3 years. Shanda. Then murungu wacho akazobuda akazoenda amene kwaakazoenda nyika yakazoenda ndokurasikira kwandakaita naye. Akatooneka kuti varume ndakwenda. Chakaitika ndechekuti communication yakaita error. Yaita error bhozi ndakamiswa for 1 week akanditi ari kuenda kuvacation. Saka musi wacho ataifanira kunosangana tionane. Nyaya yekuti ada kuzobuda inyaya yekuti aigara achiitaura zuva nezuva nenyaya yekuti aikwanisa kushare neni zvaada kuita. Bhozi ndiye murungu andakaona wekuti ndiwo andaitodyawo naye same plate chichi ainditora sebrother yake. Anditi so zuva rataifanira kunosangana abva kuvacation ndopa zuva rakabiwa foni yangu. Saka ndazoenda kubasa ndakasvika achinzi aenda. Yanga iri ipapo pabasa apa angariwo mushandi kana kuti yanga iri kambani yake? Zvaakaita ndezvekuti aiva kambani yake but iye aitaura kuti achaitengesa. Saka I didn't know kuti anga aitoitengesa already. Saka iye aitaura kuti tofanira kuenda tese kupi kwaaida kuenda.
so taifanira kusangana boys varungu vanoita yaya zvokuti varungu vanoita 1 week vachienda kusango nemhuri yavo something like that saka paakabva ikoko zuva raitaifanira kusangana ndo zuva rakabiwa foni yavo saka nanhasi auzoita ari kupi nanhasi hanziore wati ari kupi but ndinongomushuvirawo zvinhu zvakanaka because akandichinja kubva mumukuku kunogara muimba wakabva waita sei manje papaona kuti munhu aenda kambani yatengesa zvinhu zvakatanga kudhakwa ndakatanga kudzokera futi parobot kunofaya futi basa ndaona kuti zvinhu zvaoma ndakadzoka futi muno muzimbabwe ndakati home is best because ndandaona kuti upenyu hwacho handiri kurarama as a foreigner handisina wanchaenda it's better ndidzokere kumba ndopandakazodzoka kuno kumba wakadzoka gore ndakadzoka zvomuma 2019 handiti saka zvobva zvanzi totangira ipapo wakazotanga papi chinhu chandakandoosvika chinoita ndakasvika ndinoforoma zvidhina ndaforoma zvidhina tichiforoma zvidhina tiri kuchirufamu ndaforoma zvidhina tichitengesa tichiita sei taimuka zvekuma 1 am tichiforoma zvidhina tichitengesa kusvika ndaona kuti ndio mararamiro atanga takuitawo saka wakazobva ipapo kuenda kunogadzira fenicha rini ende wakatanga sei kunogadzira fenicha rikanditi kunogadzira fenicha yandakagadzira handina kugadzira fenicha ruzivo rwanga rurimo but capital ndo yainetsa so ndaida kusarudza kutsvaga capital nekuda kwezvidhina but hazvina kukwanisika because pamwe pacho waigona kuforoma zvidhina then woronga ovhoni zvimwe zvotswa half side zvimwe zvotadza kutsva zvimwe kana kuti zvoparara wotanga kurera vanhu maricho because $1,005 rova 1000 zvidhina 1000 bricks $5 apo nenge wamuka na 1 am ma55 unenge wameka sure kuti mafamba saka kwaiva kuzama kutsvaga capital but capital haina kubatika saka wakazoita sei ndakazoti ndichiforoma zvidhina ndakaramba chingoforoma zvidhina vanaona kuti upenyu hwaoma so ndakazoona kuti kune murume anonzi Sewikine vanaona kuti murume uyu ari kungopa vanhu zvaari kupa vanhu asi hakuna munhu ari kumbomurangarira sezvo tiri vanhu venyama tinoziva kumafamilies kunoitika zvinhu zvakasiyana siyana vazhinji tinomirira kuda kupiwa but ari kupa haarangarirwa but munhu akafananawo neni it's a human being anotodawo kurangarirwa either chinhu chidiki kana kuti chihombe kana kuti hazvinei kuti chabva kunani but akatopiwa even kana minti nyangwe nemurombo anotenda bhozi amurangarira bhozi ndofunga vanhu vatema tangojaira kuti ane mari ndiye mukuru ana basa zvese anazvo so ndakaforoma zvidhina zvangu vandatengesa ndatengesa vandaona kuti handine unyanzvi wandinawo but chipo ichi hachina ari kuchiona ndingaita sei kati riga ndishandise mukana yokunogadzira culture love inonzi couch love ndagadzira couch love riga ndigadzire rakanangana namadzibaba Sewikine so ndarigadzira kudaro ndagadzira pacomplex area 8 ndarigadzira kudaro zvinhu zvakatora nguva kuti risvike kwavari because ndakarigadzira ndarigadzira March kudaro handina kana ndakaudza kuti ndo zvandiri kuita so far handiri kugadzira nderaSewikine handina kana ndakaudza nekuda kwokuti vanhu vaingoseka according mararamiro andoita chichi so ndarigadzira zvakatora nguva so pavaiti vada kunoroora ndakataura nemumwe murume ashanda mutauni kati handikumbira kuti mugondiperekedza kunosvitsawo chipo changu kuna madzibaba Sewikine so vakanditi ndiye mutauni ndakatsvaga kamari kekuhaya mota ndahaya mota ndasvika mutauni ndakasvika achinzi wanonoka zvakandirwadza zvisingaiti ndakatanga kufunga kuti ndode
apa sofa riri murori apa sofa riri murori. Kati alright it's fine, vandatsvaga mumwe munhu, vandatsvaga mumwe producer vandati handibatsirawo uchitoro mapicture then tobatsirana kuti tenderere pasocial media. Vauya faita chi saizvozvo ndakadzokera naro kumba. Ndadzokera nayo kumba vanhu vakatanga kuona mapictures through Facebook kwese kwese. Rakatrenda zveshiwa sofa ratrenda. Ipapo ndandakushandira mucomplex mere 8 ndakupiwa zvimabasa basa one vanhu chichinene. So pacomplex pakawanda vanhu vatanga kuseka according neupenyu hwandorarama. Iwe unogadzira sofa uchipa munhu ane mari apa urikutambura sofa tasa dressing yako iwe uri kutambura mumba mako hauna kana sofa rakadai mubereki wako wakambomupa here sofa rakadai. Mashoko aiwa aipfuura but muinside mubrain aindirwadza singaiti. So ndadzoka naro kumba ndakataura nevamwe madj nevamwe vari pamhepo vakamanya vachiyanzira mufananidzo. Sofa rakatanga kutrenda but madzibaba havana kukwanisa kuda kunoripa reply nenguva. Kusekwa kwake kwakanyanya zvekuti ndakasvika panguva yekuti ndanga ndisingaendi pakaungana vanhu. Because ndaenda ndikasvika pakaungana vanhu vaitanga kutaura, vaigona kuti vari kutaura rimwe nyaya vakwanisa kutaura nezvangu. Ndiyo kupaka sewikine sofa hana chainacho hana chiwatiwati. Saka zvinhu zvaindirwadza kusvika pekupedzisira kuti amene Mwari ndiwo anodi ndanoziva. Ndati ndakarara ndakapaka pfungwa chinzi wadi kuenda kumarondera wezi ndironamata masowe wana marondera wanoona madzibaba Rolex vanotaura madzibaba Rolex. Ndakamuka ndikaudza mudzimai ndakati ndaenda kumarondera. Ndakaenda kumarondera. Ndasvika kumarondera ndakasvika ndakanorarira ikoko musi wechina. Ndarara pandaona madzibaba Rolex ndakati ndine chipo changu. Chipo changu ndisati ndasvika ipapo ndandatozikanwa kudhara. Noda kwekuti picture nemavideo zvinhu zvazvacirculata. Hanzi handiye munhu wekupa vanhu vati chichi rakazosvika wepamaso wepapa wanga asingazivi kuti sofa hatisati ratodi rasvika. Vanotaura madzibaba Rolex zvikanzi okay unoya naro kupi kuno kumarondera. But alright it's fine. Ndakati thank you Mwari. Mwari variko. Ndadzoka kuno kuHarare ndakatsvaga mari yerori. Ndatsvaga mari yerori. Chinhu chandaida kuachieve kuti ritambirwe chete ndiradzewo chido changu ndiradzewo chipo chandinacho nekuti ndakaona zvakakodzera inini ndiri muyouth asi ari muyouth anonamata masowe yejo vane masowe chicha. So ndakaona kuti vazhinji vari kuita zvinhu zvinodhaka. So ndakaona kuti ndikatora nzira yekugadzira seworknel sofa theniwo vechidiki vachaonawo vachinokupawo vakandirangarirawo vachaonawo vachinokupawo because chinhu chandakadzidza ndechekuti vazhinji vari kupita madrugs nevari kuita zvakaipa vanongonzi vakaipa. But inini ndakaonekwa ndichinoita chinhu ichi ndinongoiswa kune munhu akaipa. Saka ndo dzimwe pfungwa futi dzinowanikwa dzinonondibata kuti ko wai mhuri yeZimbabwe ichinditi inowanikwa ichinondiseka kuti kugadzira kwesofa kwandakaita seworknel zvinoita kunge ndakaita chinhu chakaipa nekuda kwekuti handinashandi nacho. Uchigadzira munhu ane mari. Saka zvinogara zvininetsa kuti okay alright saka ndaifanira here kusarudza nzira yekutora madrugs kana kuti imwe nzirawo zvayo. So ndakaona kuti semhuri yeZimbabwe hatigone kubatana tichirumbidza chinhu chakanaka. Tinokwanisa kungoshorana mune chakaipa. Pfungwa yangu yanga iri kuti ndikaradzawo chipo kune madzibaba seworknel chinovapa mhuri yeZimbabwe ichaonekwawo nekundirecognizawo nekundisimudzirawo semasimudziro avanoitawo vaimbi dai nezvemadrama nekuti tese hatingaimbi
atinga acti tine zvipo zvakasiyana siyana but tiri kuwo vanhu vakaitawo sesu vari kumaruwa vasina support. So ndakaonekwawo chinogadzirwa chigadzirwa ichi ndichiitirawo kuti ndionewo support, but support yandakanowana ndeye kunosekwa, vamwe vachitukira mai vachinditukira mai vabereki, vamwe vachishora upenyu hwandiri kurarama. So zvimwe zvacho unombofunga kuti dai Mwari vanditorawo zvangu nekuti handinangowo chandiri kugarira. Dzimwe nguva dzinoti kundikaita zvemadrugs zvinei, but dzimwe pfungwa dzoti hazvina basa handitika. Then vamwe vanhu vanoti aida kupema. Handinogona kuti ndaida kupema, but ndaida kuradzawo chipo. Handaitarisira kuti sewiknewo vandipe something, but ranga riri basa semhuri yeZimbabwe yekuti vandirecognizewo sekurecognizewo kwavanoitawo maartist. Nekuti makada kutarisa kuti aimba nhasi anoswera asimudzirwa, but isusu tauya nedifferent. Tinhu hationekwe, tinongoonekwa sevanhu vasina basa, taakutoita kunge like maforeigner. So ndadzoka kuno ndakatsvaga mari yekuti sofa riende kumarondera. Handina kuriendesa riri 1, ndakariendesa ari 3. Ndakanogadzira uchisekwa kudaro wakabva wawedzera ndakabva ndawedzera. Ndakandofuruma zviti ndabva ndawedzera ndichisekwa kudaro. Ndakanogadzira sore remutungamiriri vanonzi Baba Lawrence naBaba Israel vanamatira paCoca-Cola. Ndakaenda nawo osari 3 paiva nemunamato kumarondera. Ndasvika ndakatambirwa nemufaro. Ndatambirwa nemufaro, masuva apera madzibaba vakadedzwa pavanosangana nechipo chavo. Chinhu chandoda kutenda, munhu ane rudo uye munhu ane mwoyo vakaonekwa vachinotenda. Sini havana kutarisa kuti chipo chabva kunani, havana kutarisa dressing yandanga ndakapfeka, havana kutarisa kuti ndiri mutema sei, but vakaonekwa vachinotenda kuti maita basa madzibaba. Mashoko iwayo ndakaonekwa dai chinomagamuchira, dai nerudo. Ndasumuka ikoko, masofa akabva anotorwa amene kwaakaenda because madzibaba seukine vakagamuchira. Ndasumuka vangatoriwo pasowe ipapo ndo vakaonekwa vachinotora vhidhiyo vachinotenda. Inini pandaitaura navo ndakataura navo face to face, vachinotenda kuti maita basa ndichanoradzawo mudzimai, tinokutendai madzibaba. Ndakaonekwa dai ndichinochema misodzi isingaonekwi asi misodzi inoonekwa nanyadenga, ndichiti kana ndichikwanisawo kutendwa nemunhu ane mari nekuti ndaita chinhu chakanaka. Ko ava vanondituka vachiti ndihei rombe, hauna kana sofa kana vabereki wako wakambowaitirei. Mwari ndoda kuti muzowanyadzisa pamberi. Zvadaro munhu andanga ndahaya kubva munomu akadzokera. Adzokera bhosi akasvika nekundisiya, haana kuzokwanisa kumira masofa kuti apere. Sofa ratambirwa, ndane mufaro, ndakanokwira kombe ndine mufaro. Ndakadzoka kuno kuHarare. Ndisati ndasvika kuHarare ndakatanga kufonera nevacho vaindiseka nedzimwe hama neshamwari vachindi ndinogadzira seukine sofa imbomako musina chaona. Zvikanzi tanzwa kuti sofa rasvika. Ndakati manzwa nani? Zvikanzi tazviona pamhepo. Ndikati ndo zvinoita nyasha. Sandimere maimbotaura kuti ungagadzire seukine havagarire zvinhu zvakadai. Ndakangoti ndo zvinoita nyasha. Ndasvika pamba, ndakasvika ndakarara. Mangwana kuseni vanhu vakatanga kuuya. Taka nemakorokoto. Ndakati ndofunga makaona Jesu akagezwa tsoka dzake nepfanda. Jesu haana kutarisa kuti munhu ari kumuzora mafuta epfanda kana kuti akaipa sei. Ndakati sewikinewo havana kutarisa kuti munhu andigashisa chipo ichi ari kurarama sei uye mutema sei.
vakagachira nemufaro. Saka kana tichiita chinhu dzidzaiwo kurumbidzawo mune chakanakawo kuti zvaitiwo nemwana wewanhu rega timusapotewo handitiva. So sofa rakaonekwa chinotambirwa rakasvika mune zvakanaka. Nanhasi ndinozvitenda tisingaiti. Vanhu vazhinji vanobvunza kuti seukine vakazokuitisei ichichi. Aiwa ndinoti mhinduro ndeyamwari. Iniwo changu ndaida kuradzawo chipo changu. Zvakafanana nekuti ini ndine zvipo zvakati wandei. But handina anondisimudzira. Ndinomanya, ndinotamba bhora. Zvese izvo ndinoita. Ndine talent yekuti even akatanga kumhanya hapana ndotoda chaicha anoti anomhanya muno muZimbabwe. But handina anokwanisa kuti ndikwanise kuno challenge aupi kana kutamba bhora. Ndinotamba bhora rinotyisa zvingaite. But handina anondisimudzira. Kushanda ndinoshanda nesimba. Handina basa randinosarudza. But hakuna anondisimudzira. So ndaida kushandisa way yokugadzira madzibaba seukine kuti ndigone kuonekwawo sechizvarwawo. Kuti ndikaonekwawo chipo changu chagona kusimudzira vari kumashure kwangu. Asi ndingavasimudzire sei ndisina chandinacho. Ndofunga izvozvi tatarisana neChristmas. Vazhinji vanongoseka kuti gore rakutopera, madzibaba seukine waifunga kuti vanokupa chakati. But ndinongoti kuna Mwari vari kupi? Vari kumusoro kudenga. Vamwe vazhinji vanotouya kumba chaiko kuti unomba hamuna kana chirimo. Kuti uzonzwa vakuzotaura nevesero kuti tikaenda mumba kwake hakuna chiriko. Izvo zviva kune uchine usina chiriko vana vachitaura chokwadi. But zvinozorwadza ukazvinzwa zvakutaurwa nevamwe vanhu. Sometimes unombofunga kuti pandokuraramire. So ndo upenyu hwandakararama. So ndofunga ipapo apa tatarisana neChristmas. Vamwe vazhinji vari kugadzirira. Isu hatina chatirikugadzirira. Tirongorarama as usual. So ndofunga ndinonza kufarira hangu mashoko anotaura president ekuti step by step, brick by brick, nyika inovakwa nemwene wayo. Mashoko andinofarira zvisingaite ekuti dai ndaikwanisa kunosvika even kune mutungamiri wenyika, ndaikwanisa kunotora chichemo changu ichi kuti tiriko vechidiki vanogonawo, vane zvipo zvatinazvo. Nekuti makada kutarisa ndinogona kuweza, ndinotamba bhora, ndinomhanya, but handina access yekuenda mberi nekuda kwekuti handina anonditungamirira kuti ndisvike kwandinofanira kusvika kuna vakuru kuti ndigone kutorera chichemo changu. Because inini ndikanobatsirwa ndine vari kumashure vandiri kuono munharaunda mandogara kuti uyu ane talent. Saka ini ndikabatsirwa handizosiya uyu ane talent. Saka kana kune vari kundinzwa vanokwanisawo kundibatsira, even kana basa chairo rese ndinogona. Ndabasa randosarudza. Ndofunga tatarisana neHolide. Ndisingakanganwe Honorable Tino Machakairi. Kana vakateerera vachindikwanisawo kundisvitsawo kumberi kune mutungamiri wenyika. Sezvo ndiri kuonawo vari kusvitsawo vechidiki, vari kumira nevechidiki, ndaikumbira kuti vambondisvitsawo ndimbotaurawo chichemo changu nenhau yekuti ndinochallenja dai vanhu vari kunze kwenyika. Ndinoona vanhu vazhinji vachinotenga midziyo yakaita senemasofa kune dzimwe nyika. Zvinhu izvo zvaunonotenga kunze kwenyika izvozvo ndinozvikwanisa kuzvigadzira muno muZimbabwe. Saka dai zvaigona president wo vationawo isusu vekumaruwa tisina izwi rinotisvitsa mberi. Kana ivo madzibaba seukine ndinonamata zuva nezuva, dai Mwari zvaibvira, dai Mwari vagogodza muhana mavo, vagogoitawo vagondirangarirawo. Vamwe vanhu vagona kutaura kuti wakapa munhu uchida in return.
zvinogona kudaro, but nyaya yanga iri pakuti ndikapa seweeknew rabasa redu semhuri yezimbabwe kusapota basa woraitwawo nerechidiki semashoko anogara achitaura purezidendi wenyika wezimbabwe kuti nyika inovakwa nemwene wayo. Saka mhuri yezimbabwe ngatibatanei tichiteerera mashoko anotaurwa napurezidendi vedu vemuno muzimbabwe kuti nyika inovakwa nemwene wayo, uye ngatirumbidzanei tichigombedzerana tichisumudzirana kubva kune vechidiki, because hapana chinhu chinorwadza chekuti nei ndichikuzivai munonzi matenga sofa kuamerica kana matenga sofa kukati ini ndine chipo chekugadzira masofa iwayo but handina capital. Zvinorwadza singaiti. Saka kana kune vakuru vachaonawo nekuteerera, ndaikumbirawo kutiwo vazondisvitsawo chichemo changuwo ichi. Ringandizvifananidze nekuti ndakazvifananidze ndichiti takangofanana nevakaremara. Sei ndichiti nekuti ndakafanana nevakaremara? Handina izwi rinosvika pandinoda kuti risvike. Asi dai ndandine izwi rekuti ndikwanise kunosangana nevatungamiri ndivapire chichemo changu ichi, ndinovimbawo dai chichemo changu ichi chakanzwikwa. Saka mukoma, zvinhu zvamunoveza ndezvi zvamunogona kuveza, timbotora tichidaro. Inini zvandinogona kuveza handina chandinoti ichi handigoni. Chinhu chese chinonzi furniture ndinogona, ende handingataure furniture chete, ndinogona mabasa akati wandei, but nyaya yekuti handina connection. Chese chinonzi furniture ndinogona, zvokuti dai ndane capital kana dai mhuri yezimbabwe yakandirecogniza, dai tiri kutaura kuti tine murume anonzi Tatenda kana tine brand inonzi Tatenda Furnitures rakagadzira baba seweeknew sumasofa. Alright. But pekugadzirira pacho kuGlenview complex level maana apo pekugadzirira tine maportion yekungotiwo yekuti tumapisi pekuti tinge chingogadzirira. Ndikanokuradzidzai pano pandakanogadzirira seweeknew sofa iroro munogona kushamisika kuti ndo pakagadzirwa sofa rakanogarira bhiliyonera. Mogona kupashamisika. Pano pakadiki pekuti pacomplex pano pakawanda. Tinoda kuti ndo government yekuti inotitendedza kushanda pacomplex uye kushanda mune zvakanaka, tinotenda zvisingaite. But tine vamwe vanhuwo vasina macapital. But dai zvaigona kuti ndaikwanisa kana kuona basa rekuti ndinoshanda, iningana chero basa rekuti ndinoshanda ndichiwanawo mari, ndaikwanisa kuunganidza capital. Ndinonzwa vanhu vazhinji vanoti haudi kushanda, waida kupema. Kushanda ndinoda, nekuda kwokuti dai kushanda ndasingade ndairiwana simba rekugadzirira madzibaba seweeknew sofa. Nekuti makada kutarisa kuti imari yandakashandisa pakugadzirira madzibaba seweeknew sofa nemari yandakatransporta kubva muno muHarare kuendesa Marondera. Saka ameno kana vanhu vachiti handidi kushanda, ndakashanda sei? Saka dai zvaikwanisika kana kuna someone anokwanisa kuti pamwe ani chaanokwanisa, even ringava basa ringava chii, ndinokwanisa kushanda, then ndogokwanisa kuraisawo capital. Ndaraisawo capital ndinovimbawo kuti ndaraisa capital ndinovimbawo kuti ndichaitawo brand. Ndaitawo brand ndofunga ndinokoshesa mashoko apurezidendi ekuti vision 2030. Vision iyo yakanaka singaite. Inini pacheso zvanguwo ndine vision yekuti uzosvikawo pamakore akati ndinofanira kunge ndane brand muno muredo zvefurniture. Ndiri kuona kuti nyaya iripo hombe pazvinhu zvauri kutemera nechipo chauinacho chekugadzira furniture inyaya yecapital. Nyaya yecapital. Handiti? Ngatiti
pane munhu ari kuonawo sofa ramakaita ramakagadzirira seweeknail uyewo zvakare nezvimwe zvivezwa zvamakaita zvamakagona kugadzira. Akati mukoma tatenda, ini ndafunga kuti ndikupei deposit mundigadzirire tozopedzerana kana muchinge maita madelivery. Zvinoita hapana chakaipa. handiti chimwe chinogona kuti netsei mukoma tatenda pazvinhu zvakadai inogona kunge iri trust. Amai matwins vauya mati kuti ndigadzire zvamuri kuda izvi panoda 1000 handiti vati asaka ndakusana mukoma tatenda ndakukupai 500 muita se pamunopedza muchidhilivha ndozokupai kana kuti imwe 1000 kuti pamwe inenge iri 1500 total. Mukoma tatenda havachabatika. Vanhu voya kwandiri, naiwe Robert wakatipa munhu ndiwe unoziva paanowanikwa, ndiwe unoziva paanoshanda. Mukoma tatenda maenda zvenyu unoshanda futi kumaprazi bcause mamutsvaka mari yebhazi yekunonhonga futi magrapes kuwestern Cape. Nyaya yakusara maoko angu enda kuti aiwa mukoma tatenda kana kumba kwavanhu kuzivi mukaenda pacomplex onzi ndo pavari hamazana achauya nhama yakunzi wakatigira munhu akaita akatibira. Handiti mazvona rekandirowanikwa ichinopindura ndichiti izvinhu izvozvo kwandiri hazvikwanisa kuitika nemhaka iyi noda kwekuti nonzwisisa pain yekurasiswa kana pain yekurwadziswa ndinzwisisa kwazvo. So zvatinogona kuita kana ndaona mukana wakafanana newo decision inenge iri kumunhu zvatinenge tawirirana tinogona kuwirirana zvinhu zviviri kuti wondipa hafu kana kuti woregera. Then kana toti like example chinhu chaari kuda chiri kuita 1.5 pa 1.5 iyoyo ngaabvise $100 chete. Okay. $100 wondipa then imwe material ndichanokwereta ndogadzira chinhu chake chipi ichocho. Why is ndati anipa $100 ndoda kuti trust iwande. Kana even akanipa $50 ndoda trust idi iwande haachagunun'une kana akatipa $500 ivi ndimi katozogunun'una iye akatadza kuzozadzisa chitendero chatinenge tawirirana nekuti chinhu chamunenge magadzira chinenge chiripo nekuda kwekuti inini ndindavhurawo muchikwereti because chinonzi kugadzira sofa kana kugadzira chinhu anything chinenge chagadzirwa hazvirevi kuti ukandipa kana kuti 3000 kana kuti 4000 haziro ndiye yangu yose. Yangu iyo pamwe $50 or $20 wanipa 4000 ndichanotenga zvakati mastaples ndichanotenga chakati ndichanotenga jira wozini handigadzire zvese changu kuunganidza zvinhu paground ndaunganidza zvinhu paground ndogadzira design iri kudiwa nemunhu. Saka mari yamunenge mandipa imi makandipa 1.5 maybe pamwe mari yandikusara nayo $100 kana kuti $10 imwe yese yaenda kuchinhu chavo. Saka kureva kuti mari yamunenge mandipa imi kureva kuti ichabatsira mafamilies akawanda vachararama nekuda kwemari yenyu. Saka ndokuwedzera kunoitwa makomborero. Saka muri kuti munhu anogona kuti ane design nepicture kuti ndakaona sofa iri zvina mavitaura kuti vanhu vanogona kunotenga sofa kuSouth Africa kana kuAmerica akatouya akati mukoma tatenda muri kuona design iyi yecouch ndiyo yandoda kuti iite se ibude yakadai so munozvikwanisa? Ndinozvikwanisa. Then andiradza picture ndomitira quotation. Okay. Ndamitira quotation then ndomusubmita pamutation then kana tichiwirirana kana pane kuchema tochemana tichidini hayi vanonzi vabve kuchema vanokuda kuchema tochemana tichienda mberi. handireka ndiri kupanzwisa mukoma tatenda. Vanhu vangakubatei sei? Vapei nhamba dzenyu imimi pamunogadzirira kuti vanhu vanyatsoziva kuti aiwa zvechokwadi nhamba idzi dzakabva kune murume uyu hongu tinozodzinyora zvedu asi kune vari kuda kugadzirwa mafenicha avo kune vanobva vati aiwa inini wakagadzira cheya yabillionaire kana neniwo ndoda
zvokuti kana akagara kumba anenge achifungidza kuti akagara uchi sofa rani riri kugarawo nasei weeknew. Namba dzenyu? Namba dzangu inini dzoti 071 80 46 375 071 80 46 375 dzobatika paWhatsApp even pakufona. Handiti zita rizere first name nethird name zviri pachitupa ndezvekuti zita ndinonzi Tatenda Pashavani ndori pachitupa. handiti ka aya ndinovimba vari kunzwa varida kugadzirirwawo zvidiki zviri pakati nepakati zvombe vane chivimbo chokuti mukomana tamona achitaura regai chimusumudzirewo vachaita se vanokufonerai kana vachizvinge vakushayaiwo ndopavanogona kuzomutsvaka kuti ako mukomana wefoni yake haisi kubatika zvamira sei. imwe kana mafunga kumbobudawo mukarangarira handi maona kuti communication inoita kuti zvinhu zvisaende nechaipo chaipo nemurungu makarasa communication. Imi makarasa communication neni munogona kurasawo zvinhu zvakawanda. Handiti mazvozvo zvandogona kutaura nezvekuti communication yakarasika nemurungu inhau yekuti kuSouth Africa haukwanisa kuregister line. Maline toingopiwa hauzivi kuti rakarejistwa nani, saka zvasiyana nemuno. Ndogona kurasa line kana kurasa phone hazvinitorere iminute kudzosa line rangu back. Zvasiyana nekuSouth Africa yekuti ukarasa phone line rawaishandisa wakutoshandisa another rimwe line because maline hautoziva kuti rakarejistwa nani. Ndo different iri kuSouth Africa nemuno. Saka ndiri kuzama ndiri kutaura kuti ndikarasa phone hazvinitorere minute kuvhurisa line rangu. Ende ibvaimaziva kuti phone ndo office. Handiti mazvozvo ikanonoka kuvhura office makastomani yacho achiti pakavharwa woenda panext door. Saka kuramba kwefoni yenyu iri pavoicemail munhu angamirire zvakabata mari. Handiti asi shuviro yangu nekuonana kwataita ndeyekuti maZimbabweans akuonewo akuzivaiwo tichishandisa platform yedu kuti muwane mukana wekuvagadzirira zvinhu zvavanogara kumba vachikusumudzirai kunyanya pacapital. Basa variona iro basa rakaonekwa nenyika yese. Saka zvichida vamwe vanogona vachitotsvaka kuti saka murume uyu tomuwana kupa akaita sei akagadzira sofa rinoda kugadzirwa chi sofa rakaita sairoro kana kuti zvimwe zvakada kuita sei zvakaita kudaro. Saka tatora platform ino kuti tikushambadzei mukoma Tatenda. Mwari vakuitire zvakanaka muwane maorders. Ndoda kuti 2026 munenge musadaire foni yangu muri busy. Mozondipindura papa kuti ndaona midzi komukoma chi ndandiri busy handichita se ndichigadzira sofa. Saka tati muchitsvaga zvakamira sei ndoti aiwa no pane munhu wanga achitokutsvaga iwo muchiti chi hamusi kudaira foni. Handiti sekutaura kwamaita hatide vanhu vasingadaire foni vari padhuze nemabhawa akapa marasa chitendero. Bhozi kunonoka kuuya kwemakomborero nekuti mukana nenguva zvinosiyana. Unogona kuti reka ndimbonoita wanotuka kuti zvikuita vamwe ava ndimbodzora ndangariro. Handi mazvona ndo mazhinji matangira ntawakomana madrugs kuti ndikamboita sei ndikangodzora ndangariro mupedzera matochi matooma. Saka chikumbiro changu ndechekuti mutadze kudaira foni muri busy. Ndo shuviro yangu mugore rani ra2026 zvokuti nekufamba kwenguva tida kuzodzoka futi pano patakagara muchiti mukoma muri kuona nhingi. Hatisi kuti muchagadzirira vanhu vane mazita chete. Handiti nhingi akatouya mhuri yakati ndakamugadzirira ayo abvuma kuti nditaure zita rake chi pano mukatarisa fenicha yake izvi nhingi ndindakamugadzirira. Kana paito hongu vakuri vane vamakagadzirirawo vazouyawo kwamuri vati ndigadzirire takawana mukana iyoyo tinozotaura futi nezvazvo kuti kubva paya takadyara chakati nhasi tiri pakati. ndozvitenda singaite uye ndinozvigamuchira nemufaro. Uye kune vamwe vasingade kugadzirwa furniture vane mabasa emaoko in the moment sezvo hedu tisina chatinacho tisina. Ndinofunga muri kuona vazhinji vari kugadzira Christmas. Isusu Christmas ichangongosvika takangodai. Saka kune vamwe vane mapiece job avari kuda kubatsirwawo kana vatana nemabasa avo vari free kundibata futi kuti mhuri ikwanise kudi kurarama. So ndiri kuti pari zvino hatina basa ratiri kusarudza
tiri kudawo basa rese rese rekuti tikwanise kudi kushanda tikwanise kuriritira mhuri. Hai chandosva ndechekuti Christmas munogona kutadza kuitamba muri kubasa. Christmas munogona kuitadza kutamba makushaya kuti zvino uko ndienda munenge matona assistant. Makutoti shamwari handi unondibatsirawo chi kana kuti shamwari ndindapiwa basa iri asi ndakuti chi iwe uchita panext door ndichita panext door zita ratiri kushandisa pana panderangu usandinyadzisi. Handiti ndinozvigamuchirawo uye ndinoda kutendawo kune vese vachauno interview vagoonawo nekunosharewo nekunolikeawo. Ndatenda. Thank you. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.